uroi woya nen'anga kana muprofita wakandibata wazwa ukodwa kwakatononono wako. Taura munhu waMwari. Ndiani akanangiwa? Taura ndiwakwira dara. Yakapira muna November. Maendo kwa November. Kwa October. Nyaya yakatanga iri yembudzi. Murume wamai Akarova Mbudzi Yangu ndichiona but ndakwanisa kutaura naye. Ndakamutaira. Vakapedza kurova mbudzi dzakadziurwa dzakaenda. Ndamhangana nyaya yangu kuna Sabhu. Sabhu ndaroverwa mbudzi dzangu. Asi mbudzi yangu wana handisi kuiona yangu. Sabhu akaenda kumba kwamai yangu. Vakadzotswa shoko rokuti hanzi munhu ndaagere kumba kwake, uyu ndaagere kumba kwake, uyu ndaagere kumba kwake. Asi vazvitoa munhu narume wamai yangu. Ndakati Asabhu. Arume wavo ndaAsabhu. Aiyo, Asabhu ndevavo. Varume vavo vaipindura murume vachipindura Asabhu. Asabhu ndikati mimi kana matonga kudaro, matonga nyaya here. Kana ndichiti munhu ndaagere kumba kwake, uyu ndaagere kumba kwake. Akati ndozvavataura. Imi mamai wetasi. Hanzi makaramba muchita nharo nenyaya yembudzi yoya kutaura kuti ndakaenda kupolisi. Mukadzi uya anotaura kuti nda kukrema nyaya yekuti arume vandikonza kana kuti vandireba. Ndikati kana muchizviona inini zvinoita here kuti ndorega kutaura nyaya yangu yembudzi kuti hanzi achakrema nyaya yekuti arume vandikonza kana kuti vandireba. Hanzi ndozvavari kutaura. Mushure meizvozvo hanzi vachavharira mbudzi mumba. Vakavharira mbudzi mumba ndochiedza komiti youvi yozovhurira mbudzidzo. Ndakati aiwa inini kupolisi ndikuita sei? Ndikuenda. Pandakaenda kupolisi ndakadzorwa nawamwe amai. Akati aiwa dzokai. Inini ndichashedza Asabhu. Asabhu agadzisa nyaya iyi. Kana vati munhu ndaagara kumba kwake, uyu ndaagara kumba kwake nemashoko ari kutaurwa hazviiti. Amai vaya vakataura naAsabhu. Asabhu akati alright, kana zvizvo ndakubvisa $5 yokwira dare. Ndakubvisa $5. Asabhu kwaru? Asabhu kwacho? Asabhu kwacho waru? Havana kuuya. Ndakubvisa $5. Vachiti tijaire amaya. Vapi? Amaya mumamai. Nokuda kwe? Handiziye Sabhu ane ukauka. Ndo kunyika kwani? Amaya. Ari kumatepateko kwa Katanya. Ano. Pano kana basa rangu ndiri kutonga vanhu. Ndabvunza mubvunzo kuti Sabhu ari kupi? Asara nakuyo. Murume wenyu ari kupi? Simuka munhu waMwari. Wazvinziwa zvekutaurika? Mwanzwa mubvunzo wandabvunza kuti Sabhu ari kupi? Ndatumwa nomunhu. Sabhu wako pokutanga. Hanzoda ku. Alright. Munhu yamusiwa 18 mesi. Mazvinzwa? 18 Sabhu. Imama imeenda muudza Sabhu kuti zvanzi una mambo yamusiwa 18. Mazvinzwa? Chiendai panze. Chiendai nyumba yemaenda. Usekitari muna no problem. Ndima kuzoziwa. Chiendai. Muno wamwe wena. Tora izvi zvenyu muende. Muno yamusiwa 18. Imama ndimuenda kuudza Sabhu kumuyena mazvinzwa? At Wavo Science, we believe your vehicle is a canvas for creativity. We start by capturing every detail, ensuring a perfect fit for your branding. We then meticulously measure every curve and contour. Our talented designers bring your vision to life with cutting-edge software. Next, the print using UV printers, stunning vinyl graphics that stand out on the road from our own industrial printers. With teamwork and dedication, we ensure every project is completed swiftly, efficiently, and on time. Transform your vehicle into a mobile advertisement with Wavo Science. Our portfolio speaks for itself. Come and let's drive your brand visibility forward. Contact us today for a free quotation. Wavo Science, tried and tested.